Simple solid na vegani Pauzendi makuruani Bosi weloti Benzo ma levels pa mshini Ngati stands kiuta popular pandi station Yo Mr. Ino Takas discover big animal Takas discover according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Chikuda kuyendawo ifeni according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Chikuda kuyendawo ifeni Chikanzi ndakadzingwa kudenga Nenhau dzangu dzekuda kutonga Atadza wese apindi denga Ndikapiwa misoro ine nyanga Vamwe venyu vobata mishonga Vamwe venyu vane zvinyanga Vamwe venyu vane stinga Kozi ndine ndikuvatonga according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni Chikanzi dzasiwaye vamwe vari mabichi Vamwe voroya varimo muchechi Vamwe mwiri wese yango vabilichi Because inini satani I can teach Kana mese mkaenda ifeni Inini satani ndosara nani Yeyena rinozopinda nani Handive ndakabvisa dimoni according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni Chikanzi ndakadzingwa kudenga Nenhau dzangu dzekuda kutonga Atadza wese apindi denga Ndikapiwa misoro ine nyanga Vamwe venyu vobata mishonga Vamwe venyu vane zvinyanga Vamwe venyu vane stinga Kozi ndine ndikuvatonga according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni according to my research Nezuro ndakataura na satani Lichimuti pisa matimoni Tikuda kuyendawo ifeni Chikanzi dzasiwaye vamwe vari mabichi Vamwe voroya varimo muchechi Vamwe mwiri wese yango vabilichi Because inini satani I can teach Kana mese mkaenda ifeni Inini satani ndosara nani Yeyena rinozopinda nani Handive ndakabvisa dimoni Yo, Benzo ma levels Baba original Simple solid.